Muri Zimbabwe tiri kusangana pano pa Sly Media TV. Vamwe mungada kubvunza kuti ndiri kupiko? Aiwa ndiri ku Fidelity ndainga yake kuno kunhaso uno ndiri kuchita ndega interview panapa ndauya kuti tizosangana na Bunza Mukombe 1 na Bunza Mukombe 2. Nyaya yandiunza panapa ndeye kuti zvoni tiri pama original settings. Ma original settings ndeye kuti kudiko kuti Bunza Mukombe 1 na Bunza Mukombe 2 vakagara vari vanhu vaishandira pabanya rimwachete kana kuti pamusha mumwechete kana kuti padare rimwachete. Zvakauya zvazvo pakati apa mushure mekunge pavaishandira panga pane ma disturbance anga aripo, mumwe ndobva aenda kwake, mumwe ndobva aenda kwake. Asi zvinezvi back to the original settings. Nasuno kwakaipa. Sei tichiti kwakaipa zvikureva kuti kubatana kune simba, mukuita zvinhu muri pamwachete kune simba, kuti mwari kumhiri kwerwizi, mwari kumhiri kwerwizi. Nasuno varida kubatsira mhuri iri panapa kana kuti mudzimai ari panapa ari kuona mashura mukati muupenyu hwake. Pamusha pake ari kuona mazizi, pamusha pake ari kuona matatya, pamusha pake anoona nyoka nguva nenguva, anonzwa zvinhu zvakasiyana siyana zvichiitika. Asi chimwe chiri kunyanya kushamisa ndechekuti mukati muupenyu hwake ari kuonekwa iye pache zvake ari kuzviona, pamwe pacho achiona aine chuma pamuviri pake. Nasuno toda kutinzwa kuti zvakauya sei mukati muupenyu hwake kuti munhu azopedzisira akuona chuma mukati menyama dzake kana pamusoro penyama dzake, chuma chisingaonekwe nevamwe asi chichionekwa nevamwe. Sekuri Bunza Mukombe 1 na Bunza Mukombe 2 vachatudza kuti zviri kufamba sei. Asi zivai kuti nyaya iri panapa iri kunakidza ndeyekuti back to original settings. Bunza Mukombe settings iya yepa waterfalls yekuti varongora basa pamwachete vave pamwachete kuti vanzwe kuti ndezvipi zvavakuita, pane zvitsva here kana kuti pane zvavaita kudhara zvavasisaite, kana kuti pane zvinyowani zvavakuita zvavanga vasingaite kudhara. Asi chatiri kungoziva ndechekuti dare riri kuitwa panapa idare rimwe chete semaitiro azvaitirwa ku waterfalls. Zvizhinji regai vataure vega. Takupinda mudare zitanozuvesa tafumana simbi yebasa. Regai tinzwe kuti zvinofambiswa wani tiri mukati imomo mazvita. Ndikukwaziyana sekuru. Wino wanjepo mzukuru wanga tafumanei. Aiwa tinotenda. Wakasimba ere mzukuru wangu tafumanei. Aiwa ndakasimba, ndinofara zvikuru kusangana nemi naso uno sekuru Bunza Mukombe 1 na sekuru Bunza Mukombe 2. Chawa mzukuru wanga nataka problema. Zvakanaka mzukuru wangu hapana chakaipa. Tinotenda zvikuru kwazvo. Pane patakapedzisira kutaura takanga tichikurukura nyaya yekuti pari zvinezvi sekuru Bunza Mukombe 1 na sekuru Bunza Mukombe 2 havasi kushanda pamwachete, asi kana kune munhu ane dambudziko anogona kuuya nekuna Bunza Mukombe 1 vozosangana na Bunza Mukombe 2, kana kuna Bunza Mukombe 2 vozosangana futi na Bunza Mukombe 1, asi vachibatsira dambudziko rimwe chete. Ariwo ndo magariro amakaita kubva tichiri kutanga kusangana neSly Media kuWaterfalls. Tinoda kuti tizive, tidzokere kuvazukuru zvekare, tiwane mashoko ekunovazivisa kuti zvatakapedzisira kutaura paya ndo mamiriro azvakaita here, kana kuti zvinhu mashandiro ane mamwe zvimwe zvamasandura kubva pane zvatakambotaura paya pekuti mune mwari kusenza ari kwake. Tinotenda, ndo patoda kutangira ipapo. Chawa mzukuru wanga, tinotenda mzukuru wangu. Ikai nditange kukamba ine. Ndiregai nditange kutaura ini. Tinotenda. Sawira wanga achakamba. Sawira wangu achakurukura zvakare. Tinotenda. Chakutanga ine ndikukamba kumbumba fibia ya Zimbabwe na vamwe vese walikachana vari kutupeza pamavhitivhiti pamene. Ndichekutanga ndoda kutenda mhuri yeZimbabwe yandikukurukura nayo matiri mana eZimbabwe ichisangana neni pachivhitivhiti kudai. Na vose walikachana vari kumarimuka. Ndine vese walikachana vari mumabasa pasirosi. Tengo ino haisi tengo ya kutamba nayo, itengo ya kufuna kuti tikambe kuchitira imwepo makwai yedu ya dare la Bunza Mukombe muzive kuti tukwenda kuponi tukubva kuponi. Nguva ino ndinofara kusangana nemi, haisi nguva ya kutamba nayo. Ndikufara kuti mimi hwai dzangu hwai dzasekuru Bunza Mukombe
muwane ruzivo rwokuti musarasike, mugone kusangana nasekuru, muzive kuti chii chiripo kana chiri chiri kufamba panguva dzino. Tiri kuenda kuponi, tiri kubva kuponi. Tiri kuenda kupi uye tiri kubva kupi? Mukumva? Muri kunzwa here? Tiri kubanzwa. So ndachita wagura njito iwepo tapfumanei. Handi saka ndinotenda tapfumanei wapinda mukati medare rangu. Tinotenda sekuru. Ya. Inkano yandidakara ndichikamba mazuva ese. Hanzi nawi yandinogara ndichikurukura mazuva ari ose. Vamwe vadapotsana nayo kuchiti vaimvere kuchiti anatiwo vari kutaura chiponi. Hanzi vamwe vanopesana nenhawi kana kutadza kunzwisisa kuti kuwana sekuru vari kutaura kuti kudii. Ine ndinakana ndichikamba pese pandinaikamba kuchiti ine ndinafanana na babo Johani. Hanzi vanhu chavasinganzwisise nepakutaura kwangu mazuva ari ose, ndinotaura kuti inini ndakafanana nababa Johani. Baba Johani akachoka Zambia. Hanzi baba Johani vakabva nepaZambia 1931. Ndichoka kuZambia kumeneko. Vachibva kuZambia ikoko vakasvika muno Zimbabwe. Vakasvika muno munyika yeZimbabwe. Vakafamba Guruwe. Vakafamba kuGuruwe. Kwese kumeneko kuna Jerusalema vaJohani wanaungana kumeneko. Hanzi kwese kuGuruwe uko kune imba kwababa Johani kunoti kuJerusalema vanaungana zvakareko. Kumeneko kunyota. Hanzi Chiweshe. Kuchiweshe uko kune gombo futi rinoera zvakare rinonzi renyota. Ngumva. Mukunzwe. Kwakagara ana Paina. Kwakagara vasikana vainzi ana Paina. Ana Micho. Ana Micho. Vamenewo vaitera bambo Johani. Vanhu ivavo kana kuti vadzidzi ivavo vaitera svikiro rainzi baba Johani. Baba Johani aifamba na ngirozi ya mtumwa achita zambu ya Mulungu. Hanzi baba Johani vaifamba nengirozi ya Mwari vachiita zveumwari. Kufika na Micho wazosukuma mubambo la mutsaka ya bambo Johani wachitayo. Tanzi tiende tikambe na wachaminuka na Gondongwe. Tiende tikambe kwa wazimu Zimbabwe. Ine nanzi ndikumbirire manzi mvura. Kunaisa mvura. Babo Micho akasukuma akaenda akanovhura sowe rake akachiti ine yakunzi Johani masowe ngotsvuku vamwe achiti mutimbane pasi. Hanzi zvakaita ndezvekuti baba Micho vakazopatsuka kubva kuna baba Johani vakati ndatumwa inini kumasvikiro kuti inini ndive gombwe remvura, saka inini chechi yangu yakunzi Johani mutimbane pasi yenguwo tsvuku vakuita zvekunaya kwemvura. Akakamba kati ndikuda hwai. Hanzi vakataura vakati inini ndikuda chibayiro chehwai. Mukumva? Mukunzwe? Kubatanidza chibhoyi nambo ya Mulungu. Hanzi kureva kuti pakanga pakubatanidzwa zvinhu zviviri, chibhoyi nechinamato. Vantu vadadziwa lini kuchiti vazimu nambo ya Mulungu wadakonza njito pabodzi. Hanzi vanhu pane chinhu chavasinganzwisise kuti mudzimu nekunamato chinamato chinhu chimwe chete. Mukumva? Mukunzwe? Mumwe adaziwa kuchiti ine ndikatenda chibhoyi kupera. Mumwe anoti inini ndinotenda muchivanhu, saka anongotenda muchivanhu imomo. Mumwe adachiti ine ndidaenda kusondo. Mumwe anoti inini ndinonamata kusvondo, saka anongotenda svondo iyoyo. Ine mudare rino. Ini mudare muno ndikukudzidzisa chibodzi. Ndiri kukudzidzisa chinhu chimwe chete. Mbuya Mulungu ndiye muntu ndiye dziso libodzi. Hanzi mudzimu kana kuti Mwari chinhu chimwe chete, iziso rimwe chete. Punza mukombe. Sekuru punza mukombe. Choro kaenda kuponi na kuponi na kuponi na kuponi. Umeneu ndipunza mukombe. Hanzi chero kaenda kupi nekupi nekupi. Umwe nemumwe ava vamuri kuona ndisekuru punza mukombe zvakare. Pandinokamba paya ndichiti kulibe vamwe anapunza mukombe. Hanzi pandinotaura paya ndichiti hakuna vamwe anasekuru punza mukombe. Umeneu ndiye adakonza naye njito. Uyu ndiye wandirobata naye basi. Ana panaimira. Ane paanopererawo. Ine ndina panaimira. Ini ndine pandinopererawo. Panipe kudziya ine ndikafika sawira chechitetani. Kana inini ndine pandinoda kuziva kana kuti pandine ndichida kunzwisisa ndinosvika kuna sawira wangu. Sawira tochipaita seyapo. So takazipeza takachiti nanteya problema. Vazukuru vachita problema vachiti tiu punza mukombe wadadziwa maso yavo walibo kupezeka. So panopa tiu amene wali kuponi. Umeneo adachoka Mozambiki. Hanzi saka vazukuru vakanoita dambudziko rekuti vakatadza kunzwisisa nekuti vaiziva sekuru punza mukombe vavo nechiso. Saka vazukuru vakanoita dambudziko rekuti vakanga vasisawo nechiso chiyechi. Saka zvino ava sekuru punza mukombe ndisekuru anobva nepano paMozambika.
Ine ndinachokera pa Mozambique kumene paje futi. Andi nini ndroba zvakari ku Mozambique ikoko. Muumva. Muri kunzwe? Kuchiweshe. Ndakagara ndakaikamba kudhara nkani yanga ine. Ndakagara ndakataura kare nawo yangu ikoko. Omwe yangu yanywa kuchiweshe. Omwe yangu inini yakapera. Bambo Micho ndio wachita kuti zese zikuitika pamene paje na chiboi changa na dzedze dzadachita tsopano ndio akonza chiboi changa. Andi nini kuti ndizotanga kuita zvechivanhu. Baba Micho amutumwa ndio vakazadzikisa chivanhu changu kuti ndizosvika pandiri nhasi sekuri kunza mukombe. Umene ndisaura wanga. Uyu amuri kuona pandise sawira wangu. Mbiri yanga kukata materiko iye. Yamunadziwa. Mbiri yangu yakubata mbavha yamunoziva iyi. Chimenechi ndiye mvinda. Ndiye ndiye chamangwizi. Aibwera na mampara yacho. Aiuya nemishonga yacho iyo. Mukumva Fendia Zimbabwe. Muri kunzwa here muri yeZimbabwe. Umeneu aikonza kumadindi kuchiti tipweteke materiko yaye. Ini ndichikonza ndi muno muZimbabwe. Zvazaita ndezvekuti uyu sawira wangu uyu ndo kumakuwa kwatinogadzira go back to sender ndo kwainga ariko kwachigadzira nhau idzodzo. Ini ndiri muno muZimbabwe ndichigadzira zvakare zvinhu zvedu zvichifamba zvakanaka. Kwachiti bwera kuno tichiti tichikonza pabozi vamwe vachiti gura wai gura chiyani kuchitira wai imeneyo ngirozi yako na wadzimu zikatane. Ndosaka muchinzwa patinge tichigadzira nhau dzenyu dzedzi uchinziwo tsvaga mukono wehwai hwai inenge ichibatanidza vadzimu vako iwo naMwari zvakarova munotenda imimi. Tiribe kuima kukata materiko ya Zimbabwe hadzina kumira kubatwa mhuri yeZimbabwe. Vafiti varoi vana matenda vane urwere munyama zese zikuwasokomesa zese zviri kunetsa kana pakurarama. Ndikukamba ine lero ndiri kutaura inini muzuva ranhasi takupezana pabodzi. Takubatana kana kuti takushanda tiri pamwe chete. Waye wanakanu zibe kuima kuchita bwino vai vane nhau dzisina kufamba zvakanaka nantere kubwera musarege kuuya vanofi vanyowani zvakare njito ya kukonzewa tiri muno musitati. Basa rakubatwa pamwe chete nasekuri kunza mukombe vari pamwe chete muno muHarare. Mukumva wazikuru muri kunzwa here vazukuru? Tinotenda aiwa tiri kupanzwa tengo. Nguva ino tina mavhiki mwezi miwiri yashure. Tina mwedzi miwiri yapfuura na mwezi ubozi wa shura nemwedzi mumwe chete wadarika zvakare. Ndakafika ine ndakasvika ini nasawira wangu atakamba achataura muno muZimbabwe muno munyika yeZimbabwe muna ana Mpondoro ana Mtota ana Kagui ana Mbuya Nehanda ana Chaminuka. muno munyika yeZimbabwe mune mhondoro huru dzinozivikanwa ana Chamisekuru Chaminuka ana Mbuya Nehanda ana Sekuru Kagui ana Anyatsimba Mtota vari chirorodziva vana Magonde vari kune Makonde vaira moyo uye venyika ino yeZimbabwe. Ine nasawira wangu takafika kumene paje takasvika kunzvimbo dzakaredzo takabva kumeneko tikabva ikoko tikauruka Chaminuka tikaenda kunzvimbo kudunhu kwaSekuru Chaminuka pano paseke padhuze pachitumbwiza. Ukunzwa here muzukuru wangu? Tabva kumeneko tabva kwakareko tikauruka Mavhuradona tadzika kugomo kunonzi kuMavhuradona. Tabva kumeneko tikauruka mucheka wakasunga beta manhize tabva kwakareko tikaenda kumanhize kuchikapakapa mucheka wakasunga beta kuMhondoro. Mukumva muri kunzwa muri pamwe chete kukura vantu vadadziva rini nkani andikukamba vana vasi kuziva zvinhu zvandiri kutaura muzuva ranhasi. Taifamba tichikamba kudhara tachiti kukamba kukumbira mpepo ya wazimu wanaenda kusonda dachiti matimana. Kare kana kuti pakukurukurwa vechipostori vanotaura vachiti matimana kana kuMhondoro matimana zviriko zvakare. Nkani menewe ndaifambira ine kusimudza fumo ranga rimene. Nawo yandaifambira ini ndaifamba kuti ndisimudze munondo wangu uyu. Saura wanga akakata mtodo wake. Saura wangu akabata tsvimbo yake iyoyo. Tichirira tichichema kuvazimu vaZimbabwe, kuvadzimu venyika ino yeZimbabwe. Vairangara vana maposa, vanashumba Mhondoro chirumanzi chemakanda, vese vana moyo,
na wese wana mofu Niwese ana mofu shakani na ana soko ana chipuriro wale makuruwe kugere mtota kugere mtota zo samanyanga kapirika msache akarowa mvura akati watorwa pindai pano pa Zambia tichikumbira kuchitaiwa tsao na nada tichidia zapera mugwagwa na magari moto vanhu vapera netsaona mugwagwa nengoro dzemoto chani chikuitika munyika yetu chii chiri kuitika mhepo yasimuka mukati menyika yeZimbabwe tikumbira kuchitaiwa tipase mtodo unapenya mtodo ukachena uribe mtodo una gazi tikufuna mtodo unafanana na wai takapisa wai kwese kwatakafamba kumene takachena tikataewa tirikukumbira kuti isusu tichenyurwe nyika yeZimbabwe ichenyurwe vana vagare zvakanaka mhepo dzisasimuke zvekuirwa nematsaona kana weke weposo mtima wako dachayo chimva kuchitiwa kugada galimoto chitapanga ndinafirise ndine zviri kuitika mukati menyika vanhu vanga vakutotya kana kutokwira ngoro yemoto yako munhu achirowa nehana kuti pamwe ndiri kuenda kunofa so ndiyo nkhani ataifamba tichibhodha kwese kumeneko Msiyatunya mna matoposi tikafika Zambezi tikafika tikakamba na wakazi wa madzi ana majuzu tikawauza kuchita iwa kabanga pana zinangu zikusokomezeka mumumba yenye Zimbabwe nada kuchiti mbumba ipwetekewe mbaba mbozi na mbozi ngapwetekewe nesa kwa mafibia yache hanzi ndo nguva zhinji yatikatora tichigadzira kana kufamba taona mhepo yanga yatenderera kana dutu munyika yeZimbabwe kwese kuna Msiyatunya takasvika kuna Zambezi kuna Limpopo tikataura nana Manjuzi kumadziva ikoko kuti aewa mhuri yeZimbabwe ngaisunungurwe vana vasafe netsaona dzekutapwa asi vafewo kana nezvemadzinza kana zvemumhuri zvavakatsvaga vega mukunzwe ilibe nkani ilibe kugonesa maprofita kupera naiswa na Nyabezi tusomezekana uchete kunzi kunetsa kumaprofita chete vasiri kugarikika nayo kanenge walikuenda kudaika mtandazo mnamato pamene paje hanzi walipa kutonoisa mnamato ipapo pakafirise vanhu pamene pakafira vanhu ipapo mamba kuchiti tikali bwino kuti tigare zvakanaka ndizo zinafanana na tare yanga yachiti kunza Mkombe ndo zvikangofanana nedare rino rase kuri kunza Mkombe ndio mamvi alifuna kuchiti ndikambire FB ya Zimbabwe kuchiti aiwa nada kudandaura tilipabozi takata njito tilipabozi kudandaura kwa imwepo bwerani kuna ine tiikonze na sabula wanga umeneo tikipezana so isi stili hanzi ndona uya ndiri kutenda kumhuri yeZimbabwe kuti aiwa uyai mose makaremerwa mubatsirwe ini sekukunza Mkombe ndiri kutaura nhau dzenyu dzifambe zvakanaka nhau dzenyu dzakuchigadziswa pamwe chete ana sekuru kunza Mkombe sawira nasawira vari pamwe chete tinotenda chabwino sekuru pane zvamuda kuwedzera here sekuru inde kuika makwara mangono basi ndina sekuru hongu tinotenda ndira kuiswa mashoko mashoma chete tinotenda chakuyamba ndifuna kumoniza wepo Sylvester handi chekutanga ndiri kuda kutenda iwo Sylvester ndikana kuti ndichikukwazisa tinotenda iwo makadiwo sekuru tiri vapenyu inde handi ndinotenda na imwepo monse watu wakere muno mu Zimbabwe, South Africa, Mozambique, Malawi, Zambia, ate UK. Hanzi ini ndiri kutenda mhuri yeZimbabwe pasi rose vari kumhiri dzemakungwa kuna na UK, South Africa, Namibia. Kungava kunyika ipi yamuri ndiri kutenda kusangana nemi pachivhitivhiti kudai. Chintu chizinji mafara mazinji sawira wanga mene ibunza Mkombe tu wale wakare. Hanzi ini chandiri kutenda kana kuti chandiri kufarira ndechekuti sekuri kunza Mkombe sawira wangu achaura kare. Ini pano ndifuna kuuza imwipo kuti nata kuliralira zvidzinji mauziwa na sawira wanga bunza Mkombe kuti nata ine na sawira mmeneyo tigere anthu awiri tiri pabosi so hanzi saka inini handina mashoko mazhinji kwamuri maudzwa imi michirega yekuchema mhuri yeZimbabwe kana vari mhiri kwenyika inini nhau dzenyu nasawira wangu ataura kare kuti nhau dzenyu dzakugarirwa pasi dzakushandwa dziri pamwe chete ana sekuru vakubata basa vari pamwe chete huyai mese makaremerwa mubatsirwe lero so
Nasi ndidabwera na mankhwala manovo. Nasi uno kutala kwandiri kuita. Ndinakalije kantu. Ndine mishonga mitsva ndikauya nayo yekubata varoyi mbavha zvese nezvinezvi. Kalije kantu. Inonzi kalije kantu. Ya afiti lero so kubwera mfiti so nata kubwera ali kunyumba kwache kumeneko ini pano ndidapeza so kuti nata avana ang'ono akuliralira so ndinkonza kalije kantu kameneko ndikere tsapano paso kumeneko kunyumba mpeza bzinchitika kumeneko. Iwewe kunyanga uri muroyi wewe nini ndikakuona kuti uyo muroyi vana vatambudzika iwewe ndiri kuno ndikagadzira zvinhu zvangu munoona zvinoitika kwakareko. Na matreko nembavha zvakare amatreko vale ati ini pano ndidanjonjerewa galimoto, ndidanjonjerewa kobili, ndidanjonjerewa atani kabesa. Bwerani nambodi kucha. Ini pano ndiri mvindo. Ndini ya pala papondo. Na mena yeso kuna kachisa wina umene. Ndo ya pala papondo. Na tateguri nini ndiri kufarira ndije kuti chiuya imose mimi. Muri kuti makabirwa motikari dzenyu, makabirwa dzimba dzenyu, makabirwa mari, makabirwa dzimba dzose. Aiwa ndiri kuti mushonga wenyu ndauya nawo. Mushonga munyowani mutsva uri kubata mbavha ipapo ipapo. Dia dzese dzimenedzi anango akalibe kumpeza mmeneyo. Anaguduka kunyumba ate kubikiwa kunyiwa panofu. Adaikiwa atitani mure mumikiwa mfikiwa inde kuikiwa mmenemo achipikiwa na mankhwala mvindo mmene itsapa. Nzwaisavira wangu matima nanga achirehwaya kwenda kunonzi kunobarwa patsva zvakangofanana mwamunoti muJorodhani. Kura kuti unenge wabarwa patsva wafanana nengirozi. Saka kutaura kwatiri kuita iwa huyai mese mune matambudziko sekuru vachiri kupisa vakauya nemushonga mutsva. So nata zvidzinji wale wakare. Ini pano basi ndikafuna kuika mafala mang'ono so kuta nata nambodi kucha wenze aliralira na matreko na fiti na anabadziwa na ntubi. Bwerani nambodi kucha, bwerani mutandiziwe bwino na wale wana ntchito ile idakonzewa ilibe kutamanga bwino nata kucha bwerani ntchito imeneyo itandiziwe imali. Nini ndiri kufara ndiri kutenda ndosaka ndisina mashoko mazhinji kumhuri yeZimbabwe. Ndiri kuti mese mune matambudziko huyai mubatsirwe. Kune vane zvinhu zvisina kufamba zvakanaka kana kungava kare ndiri kuti dzokai huyai mubatsirwe. Ana sekuru budza mukombe varipo mubatsirwe mimba nezvinhu zvisina kufamba kubva kare kusvika pari nhasi kana nevanyowani svikai mudarira sekuru budza mukombe mubatsirwe. Nyumbro vazapedza ndifuna boss. Namba ndo dzimwe chete idzodzo muchadziona dzamuri kuona pachidzo. Ndifuna kumaliza mafala na kuuza adzukuru wanga kuti nada kunjonjerewa kobiri na wanango vale amtiti ini pano ndinibudza nkombe. Ini pano nada ndifuna liti jojo. Penango ufuna kutandisiwa bwino ndifuna adzukuru wamenewo akonze video gona. Aligali na video so achipeza kuti ndibudza nkombe wandinziwa wandifuna imeneyo. Na 3 azinji akuberewa kobiri. Ameneo afuna liti kukonza video so atanada ukonza ika uyu kobiri pa numero zimenezo basi ini pano nada ndifuna liti jojo. Ndifuna mudzukuru ayambe na kukonza video apeze kuti ndimeneyu tiwa ndikufuna one. Na sekuru nini mashoko angu ekupedzisira ndichitenda mhuri yeZimbabwe kana pasi rose ndiri kuti ayewa kuti mimi mubatsirwe kana kuti musabirwe nembavha. Mimi muchida kufona kana kubata sekuru mungava muri kumhiri tangai mafona nevidhiyo call nekuti kune mbavha dzinokuti isa mari asi kuti uone chiso chekuti ndiwo sekuru here vandiri kutsvaga unenge usikachione wozongopedzisira uchavaona sekuru vayo. Saka ndiri kuti musabirwe chekutanga wotanga washandisa video call woona kuti ndiwe here sekuru budza mukombe wandiri kutsvaga mubatsirwa murega kubirwa vazukuru vangu. Aiwa ndikutenda ndikupanzwa ipapo tinotenda nemashoko amuri kuti amuri kudzidzisa mhuri yeZimbabwe. Saka mashandiro amuri kuita ndeyekuti mavideo call tanzwa kuti muri kuita. Saka vanhu vachaita vanokuwanai kupi munharaunda ipi yamunowanikwa. Paye takapedzisira muchishandira muri kuWaterfalls. Iye zvine zvamira sei? Wakamba kuita muzukuru. Wataura zvakanaka muzukuru wangu. Tsopanopa ndikupezeka
wauzewepo hanzi sekuru vari kuwanikwa muno muHarare muFidelity paRosemary. Sekuru vanowanikwa muFidelity paRosemary, makasvika paRosemary nyungulo dzimenedzo dzadadziwa dzamadziwa ese na dzinovi dzachapasiwa vachadzipeza vachaikiwa na urapaji umene wa mavhiti. hanzi zoni nhamba ndizodzo dzimwe chete dzamunoziva, dzimwe dzacho dzinyowani muchapiwa nemidiya iwe nakomuredi Tapumanei vachakupai zvakare dzinyowani dzamunobata zvakare sekuru kunza mukombe. Mavhitivhiti udapeza saura wanga umene upeza ine wakudziwa chiti wafika kwapunza mukombe. hanzi zvazvakuita ndezvekuti kunyange wakaona sahura wangu pachivhitivhiti kana wakaona sahura wangu pachivhitivhiti kureva kuti pavhidhiyo ko kureva kuti iwe uri kuziva kuti ndasvika handina kurasika. Kabanga uchafika umene walibe kupezeka. hanzi kabanga uchafika uya umuoni. Ine ndilibe kupezeka. inini ndorega kuoneka zvakare. Asiziva chiti wafika asi ziva kuti iwe unenge wasvika padare pasekuru kunza mukombe. Tinotenda nekupa jekesa ipapo. Aiwa, tinotendawo zvekare nekupfuurira mberi nebasa ramakambobata, basa rakasumudza nyika ino, vazhinji vakabatsirwa mukati medare rinei, nevamwe vanga vakurasikawo nekuda kwekuti pekugara pasisina kwamaimboshandira kuWaterfalls. Kumuridzi wepano pamaishandira akanga atorawo nzvimbo yake, zvinova zvimwe zvakaita kuti mushaye pekuti munanzoshandira muri papi. Asi zvamakushandira muri muFidelity, aiwa, tiri kutenda kuti murambe muchipfuurira mberi nebasa. Kana pasina zvimwe zvamuda kupa kuvazukuru venyu, tinogona kuenda kudare remberi. Ndiri kunzwa kuti mune vazukuru vauya panapa varikuda kupindawo mudare. Imva mzukuru wanga atafuma. ndingwa mzukuru wangu Tafuma. Ndatere. Ndikukumbira tengo ing'ono. ndikukumbira wangu wadiki. Ndina chinangu imva asawira. ndingwasawira wangu ndine chidiki. Vantu vadadziwa rini kuti chiboyi chiriko shuwa. hanzi vanhu havazive kuti chivanhu chiriko zveshuwa. Tengo ino itengo ya kuchaya madindi kuchiti tichokese vafiriseyo kuwaika mumudzi. hanzi nguva ino yatiri yangu yakuti titambe makuva pachivanhu kuti tirangarire vafi vedu tichidzosa midzimu mumisha. Chiboyi chimenecho chivanhu ichocho vamwe walibe kudziwa rini kuchiti tidafamba tano. vamwe havatozive kuti chivanhu ichocho chinofambiswa sei. Mukumva mukunzwa ichafika tengo yatichazokamba na nkani imene. handi ichasvika nguva yatichakurukura naizvozvo. Saka muchipeza pakachidziwepo mwezi wa mbuzi ulibe kuguliwa mkazi. hanzi ndosaka mimi muchinzwa pachivanhu vachitaura kuti mumwedzi wembudzi zvakare haurorwe. So ine ndichapasa tengo yakuchiti iwepo uchibwera pano ndichifundisa vadzukuru wanga vachiti vadziwe chiti kuchaya madindi kuchita tani chiyani chidachitiwa pamene paje. Nyaradzo zidafamba tani zose chiboyi bwino so wachifundisiwa ECST. hanzi saka nini ndichakumbiraiwo muzukuru wangu Tapumanei uchiuya ndichikurukura nemhuri yeZimbabwe nekuti vamwe havatozive kuti chivanhu chemakuva anogadzirwa sei, kangava manyaradzo kuti anogadzirwa sei, kana chivanhu chinoitwa mukati memisha chese chemudzimu. Ndoda kuti ndipote ndichikurukura nemhuri yeZimbabwe vachiziva chivanhu kuchiti sei tichichaya dindi kuchiti tikubweresa muntu afiriseyo mudzi ndichiyani chimene chafuna chiti vadziwe. hanzi sekuru vada kupa jekesa kuti kosei isusu tienda kunotamba guva tichiti tamutsa mweya wemunhu wemufi taudzosa mukati memusha. Aiwa, pakanaka ipapo. Vazukuru vanofanira kudzidza nokuti vazhinji taakurasika uye taakuzviita nenzira isiriyo. Chawa mzukuru wangu. Tinotenda. Zvakanaka muzukuru wangu. Tinotenda. Kuna mzukuru munangu Eunice Gabwere. hanzi kune muzukuru anonzi Eunice ndiye vandauda kuti auye muno. Kumpeza musipeje sistiri Gabwere sotso. hanzi ndikutomuona mugirazi izvezvi ngauye mupano izvezvi. Tinotenda ngauye. Kambanini timu. Tinotenda. inde ndinofuna kuuza vazukuru vanga zving'ono basa. Tinotenda. Taura ise. Adzukuru nambodi kucha zvese mafara ese yatarewa. Nambodi kucha muri kumene paje anango afuna kutariziwa ali kumene paje ifu pano tinziwa kuti chiboyi chinkonzewa tani. Pana anango amfunza kuti tiu tsapano paso ine ndiri ku zembera yuko. Ini pano ndiri kutalitali ja ndiri ku South Africa, ndiri ku Brazil, atitani kunango kumene paje anziwaliti kuti nada penango ana mafara penango ana ashandisiwa iye kuitiwa mkazi penango akapata kobiri nada kutamanga bino kobiri ile anzapeza kobiri ya mara. So wanango anafunza kuti ini pano ndinchita tani nditandisiwa tani
nada ndifuna kukuuzani kuti nada penango muli kumeneko ini pano ndikuuzani kuti nada mzukulu ndifuna dzina ati mtupo ini pano ndinilewa na mzimu wache so nyaira na mzimu umene wache mzukulu umene kuti nada ini pano ndilisawira bunza nkombe ndifuna kunyaula na mzimu wa mzukulu wanga mmeneyu anatare ana problema yandifuna kumkonzera impano so anatola tengo ya kuvunza impano kuti still bzinjita tani nada ndifuna kukuuzani kuti ini pano ndinkonza ntare imeneyo na mzimu wache mmeneyo ndi umeneyo wandiuza ini pano kuti nada ndifuna kuti muzukulu mmeneyo akhale bwino mu nyumba akhale bwino ku ntchito byense byanfuna na mtima wache bziite bwino wenzera so nada taure hanzi na sekuru inini ndiri kutenda kuti aiwa ndira kuti ndijekese musawiro nematambudziko handi kune matambudziko mazhinji ari kusangana nevanhu saka inini ndechida kuti ndijekese kuti pane vanhu vanenge vachibirwa kana kuti zvingava zvinenge zvinetsa mumadzidza kana mumabasa kuti munhu anoshanda anodikitira abata mari inongopedzisira kana chainoshanda hapana mangwana fume munhu kuti ndanga ndine 10,000 asi chandaita ni 10,000 iye hapana zvinogona kunge zvine chikonzero chiri kuseri saka sekuru vari kuti aiwa huyai mimi mujekeserwe kuti chii chakonzera kuti pfuma iya washanda kana kuti wadikitira iwewo asi chauri kuburitsa iwewo hapana uye ndinotaura nemidzimu yekwenyu inenge ichitiudza kuti munofanira kugara saka sekuru pachivanhu vari kutaura kuti ivo musafungidzira kuti vane zvimwe zvavanoshandisa kana kuti vane uroyi hurumavari hwavanoshandisa kufembera matambudziko enyu sekuru vanokurukura nevadzimu venyu imimi vadzimu venyu ndo vanokurukura nasekuru kuti aiwa sahwira iwewo nechivanhu chida kugadziswa chakadai kana kutibatsira muzukuru wangu zvakadai ndo mashandiro anoita sekuru kwete kufungidzira kuti vamwe sekuru vane zvidhoma aiwa kwete vazukuru vavo aiwa tinotenda auya muzukuru wenyu akambouya mudare rine rikauti ari kuuya kwekutanga madaidzawo bwanji wepo mzukuru wanga handi wakati ikwewo mzukuru wangu wamubwera pano wepo handi wakamboya pano eri kana tikutanga wakapinda liti handi wakapinda lini mudare ndiwepo Eunice kamtanda kale handi ndiwe Eunice mganang'ana chabwino handi zvakanaka wachoka kuponi handi wakabva kupi Eunice akabva kunini kubitiso tapfuura bitiso kumafesi iwepo wandidzira kuponi handi nini sekuru kunza mukombo wandizira kupi ndakangopiwa phone number nevanhu kuponi kupi kwedu vanobva kubhosvo ndo vakanditii kana dambudziko renyu ramwe naro ona izonza mukomba anomubatsirai wakati chani handi wakati chii vakati dambudziko renyu ramwe inaro iri ona izonza mukombe anokuita sei anokubatsirai akambondibatsirawo bunza mukombe akakuuza kuti akambobatsirwa nakunza mukombe ndiani muntu umenewo handi vakakuudza kuti vakambobatsirwa nasekuru kunza mukombe ndiani munhu iyeye kuti vakabatsirwa dambudziko ramunoziva vanhu vekubhosvo chabwino handi zvakanaka kumeneko kwana Gerard handi ndikoko here kwana Gerard wamboboba mabhurugwa handi uyo umboita zvemabhurugwa kubatwa nemabhurugwa okay handi zvakanaka kata todo handi bando kumbira ubate tsvimbo iyi mzukuru wanga handi mzukuru wangu asekuru iwepo Eunice handi iwewe Eunice ndikukupeza iwepo kwese kwa udauruka kuna na Nyabezi ukufika wachikati wa ufiti handi ndiri kukuona iwe kwese kwaunofamba kunanga kana kumaprofita uchinongenzwa unzi uri muroyi vafebia yako iwepo vari kukata ufiti handi mhuri dzako vari kubata uroyi na vana wako waonanya wakukata ufiti nevana vako wakabereka iwe vari kubata uroyi wakamboambira unkani mene handi wakamboitaurirwo here nawe imva iwepo mzukuru wanga handi ndwaiwe mzukuru wangu una tengo yachita big so chifamba une nguva refu iwe uchirarama uchifamba fikabhera fashitari adwara iwepo uchiti ukukonza samafebia asiwepo kukhala uchidandaura handi iwewe uchiti uri kutsvaga matambudziko ari kunetsa mukati mekurarama asi iwe uchitambudzika
Nyora ndikuzipeza patumbi yako iwepo. Isapo masheni. Ndi pamtumbi wako wewe ndikuona une nyora dziri pauri iwewe. Eunice. Wambepa kani mene? Wakamboenzwere nawe iyo. Wangu ndakanyenzwa. Kuponi. Kupi. Kama profita. Kuponi. Andi kupi. Kujoni masomo. Ndikukushto. Andi zvakanaka. Eunice. Pana tengo soya ndikupeza mfebia yenyu somchita kabanga muntu kufirise ndili anti anachita kabudi wako wewe. Mango ni febia. Nini pane zvandikuona pane munhu akafa iwewe asi munhu anovari tete vako iwe mumhuri wandiri kuona akafa ichokwadi. Handadzi yababa. Chao. Enda panja hapa. Hanzi enda panja. Newepo wa midrado. Enda naye panje. Hanzi newewo mzukuru wangu tafumanei. Maima panje. Maenda panje. Ngaenda ime padaima so atsike tsoka dzake. Ataule zese kuchita wandabwera kudale rasekuru anabwenza nkombe ndoda kusununguliwa bondo dzose dzipere. Apedza kutaura atole ivhu ratsoka dzake abwere kuno pana nkano zikuvhara da kupedza kuspeja. Hanzi zvandira kuita ndichakumbira iwewe tafumane undibudiro nemuzukuru wangu panze. Ndichakumbira kuti atsike panevhu. Atsika panevhu da kuti anokore ivhu iroro auye nevhu iroro nekuti pane zviri kuvharidzira zvishoma. Kuti dare rangu ribude zvakanaka ndira kuti ndiwane kukamba hwema. Nada ngaguduke mulapa chimene ina mene aguduke mene iyo agere. Nada ngaguduke wese. Achikamba ndifuna chiti vantu vamvere. Chabi. Zakukamba dzetse dzikiwe kumeneko enda naye peshisa. Zvifambi zvakanaka nani zvingava zvikunetsa pamuri handiti. Kana nezvamunonenedzerwa kana nezvamunozautaura zvamunosangana nazvo zvishuwo zvenyu. Taurisai tikunzwei. Ndikusvira dai mwana wangu mukomana wekutanga aroora. Ane makore akawanda asina kuroora mwana wangu. Vaduku vese vakaroora ndiye haana kuroora. Ndikushiya kuti chii chikodzero. Ndiri ndatambura kurwara miri haisi kupora. Ndikushuwira kuti dai ndapora. Vana vangu vanonena ngauroi. Ndikushuwira kuti dai vandoonosa amai. Zvichuma zvamunosangana nazvo. Kuti zvipere pano padare basi kuri kunza mukombe tigare zvakanaka. Ndiri kushuwirawo kuti chuma chiri kubuda mumiri wangu uyu dai chapera ndifambewo zvakanaka ndiite utano hwakanaka chiperere pano padzodza mukombe. Uchisumuka sudurukai monokora pamama katsika. Ni matombo ana basa. Yazina basi moya nedzadzana chini. Iwepo ndikupeza madindi achita mawili yana wana wafiliseo. Hanzi nini ndikuona makuva maviri evana vako vakafa iwewe. Wakutanga ndipeza pakora dzina ndikubwera pana mpeperi wakanyumbiwa kudhara so good sentiani. Hanzi zvoni iwe kutanga nini ndikuona pane bepa kana kuti hari yakanyorwa mazita mumhuri. Mwana wako wokutanga anonzi Goodson ranonzi ani? Goodson ndiwe yatakaenda nesu. Ari kupona? Ari kupi? Uya yadzokera kubasa. Alibe mkazi fikapera fochita adwara mushe. Hanzi akamboroora here kana kuti haana akamboita mukadzi here mukurarama kwake? Anamvira anoona paupenyu hwake. Imva mzukuru wanga. Hanzi ndwa muzukuru wangu. Ine ndidakata ufiti pano. Hanzi nini ndakakubata uroi pano? Saura. Sasa nini imwene wajinena mkata. Hanzi sawira wangu uyu ndindakamubata uyu. Mkani menenji ipeza so umeneo anadzina linye anadzina ndifuna chiti akambega ine ndichinama dzina limene libe dzina lache idzina la nyoko avo wana nyama abambo wache idzina liponi kamba weka. Hanzi muzukuru wangu inini ndakakutarisa ndisida kutaura zvinhu zvizhinji. Zita riri pauri iwewe akarimwe dzinya akambega une rimwe zita iwe raukapihwa iwewe rine zita remumwe munhu izita rani? Ndine zita rambuya vakabereka baba randakapiwa. tiani Hanzi rinonzi chani? Alichemwe.
Ndikunama. Ndikunyepe. Kwete. Patengo ndafumbata mshabatu wako uyu. Panguwa ndabata ivhu rako iri. Natsoka zako izi. Ritsoka dzako iri. Ndikuona dzedze. Ndikuona zvese. Watiti yani? Watiti. Chabwino. Zvakanaka. Mzukuru wanga. Mzukuru wangu. Wachita sonto iwepo kabanga wazokonzewa nkondo kwa nkondo uchinya. Munga za mfibia yako. Tenda Mwari vakaita kuti iwe usvike pano padare pasekuru kunza mukombe une mhanza chose une raki nekuda kwekuti iwewe waizogadzirwa go back to sender wakafa usingazivi kuti iwe wagadzirwa. Uzati problema chani? Handikuziva kuti dambudziko nderei. Ndichiteedza mwendo wako so. Ndichironda matsimba ako iwewe. Ndikupedza mfibia yenyu mudaungana so. Ndikuona mumhuri menyu makaungana imini. Pachita ndi anti afiliseyo. Paina tete vakafa. Iwepo wafika pamene paje. Iwe wasvika ipapo Ukapasa kuchinzi wapo ndi anyoka. Iwewe ndiwo wakapiwa chinhano chekunzi amai musara pavanhu. Ndikunama. Ndikunyepe. Wachita liti joto. Waita izvozvo iwe. Iwepo pakachika tengo ya kuchiti iwepo dwindu dwie za mdziyo za kuikiwa da muntu filiseyo pakachinza ana 3 iwepo ndio mwana kabudi takukuika kuchiti msalaba wanya wamba iwepo waikiwa paseta imeneyo ndina dwinango dwete ndikupeza ini sistona. Nini ndikuona inini semusara pavana panonzi paigadzwa musara pavana iwewe wakarongedzerwa zvinhu zvaukarongedzerwa uchinzi izvi ndezvemusara pavana. Ipapo pakutambidzwa zvinhu zvemusara pavana pane zvinhu zvandiri kuona zvakaitika ipapo. Pakakwera mgaba so mng'ono mgaba mng'ono so yangaenda mangwana. Pakauya chinango cha chuma chitafana na changa. Pakauya magaba madiki anenge emafuta asi mune rimwe gaba makanga mune chuma chakafanana nechuma changu chandikapfeka ichi. Icho kwati chokubuda mimi. Zana kusento iwepo pose paudauluka pamene paje na 3 tembo amakapeza chuma chimenecho iwepo na sisi waje na nyoko wakambere nakumba kabati. Wewe mzukuru wangu na upaikatangira pekuti mimi semhuri iwewe nana amai vako nana sisi vako nana atete vako ndo pakatangira nawo. Chuma chimenecho. Chuma ichocho makasachipeza mawa imopo makuika mchodozi ya muntu frise makapeza imwepo na 3. Makazoda kuvhura magaba imi mangwana makaona chuma chiyaba chisina. Tsopanopa iwe pesa pa udagona, tsopanopa pesa pa udafamba, tsopanopa pesa pa udauluka iwepo chuma chimenecho chikutanda maneka chikutanda. Kureva kuti wewe kugara kwaurikuita kana kurarama kwaurikuita chuma ichocho chiri kukushungurudza pakurarama kwako unenge uchingochiona munyama dzako pese pese. Icho kwati kufamba naso. Kukamba kwandiri kuchita so kuchipesa. Ndikutaura kwandiri kuita iwewe chuma ichocho uri kutochiona. So nkani yako iwepo so wakamvera ine ndachiti nada ndikufuna uchiti ine ndifike kunyumba pako kumene paje saura wanga Afrika iwepo tukukonzere isistiri tukugeze nkani ya ufiti umene ufiti wako iwepo mzukuru wanga udatanga ulumono so. Ndosaka wakanzwa mzukuru wangu ndakati haikona kutya kana kuchema ndichaita kuti nini ndisvike mukati mebango rako kana kuti mukati memusha wako tikugadzirirewo tikugeze ucheneswe iwewe uroyi wako iwewe hauna kutanga nhasi asi uroyi wakatanga uri mwana mudikiso uchikura wakachita wakuyamwira na nyama. Wakaita hokuyamwira muropa kwa amai ukapasiwa dzina wakapiwa zita iwe ukapasiwa nhaka wakapiwa nhaka iwe ufiti umene uroyi ihwohwo nyaya nhatu dzandiri kutaura idzi. Kana yanyoka kunyumba kwako idakambiwa iwepo. Nawe amai vako kumba kwako inotaurika kai. Kana yanyoka nawe nyoka inotaurwa kumba kwako iwewe. Nyoka dzanetsa. Wamba wanzwe ndida kuti wepo ndikutume kumba kwako kumeneko. Ndida kuti iwe ndikutume kumba kwako ikoko. Kana kuchiti ine ndiguduke nawe wepo kunyumba kwako kumene paje. Kana kuti iwewo nditi iwe handetese kumba kwako ikoko. Tifike ndikupezese nyoka yache kukani. Tifike ikoko ndikuratidzewo nyoka yache irikutaura. Na ufiti uri pa iwepo tukese. Neuroyi uri pauri iwewe tikushambidze. Lero wakwera wega. Nhasi unouya wega. Kuna vamwe vari shure kumuva. Kune vamwe vari kumashure kumusha. Vari kuimira kuda kuona uchiti wepo wabatsirika. Vada kuona kuti iwe wabatsirika here. Uribe kugona mzukuru wanga. Ndaurare iwe. Andizale sho. Yafika tengo ya kuchiti wepo ni pamene kumashibomba ya kumara ya kuchiti wepo ndikutandize kidogo. Iwewe manje yasvika nguva yekuti apana nemunhu akakwira bhazi anosvika paanoburukira. Saka iwe wasvika pachiteshi pekuperera ndopauri kubatsirwa dambudziko rako richipera.
Wana kufa kwao wabili wamene wanapasha ndipo kunzi udaja. Andi vana vako vakafa iwo varikunziwo ndiwo wakajero wakabinya kubereni. Ulibe kukhala i nyumba ya bwino yakuchiti opo ndiyo nyumba yako wachita nyumba yanya wachita nyumba ya pweteka nyumba ya pweteka una wana wamene wananya wapo successes wamba wamene wafise uda wamene so panopa wamene walukana wamene alibe kupesa mkazi chani chikuitika pamene paje ndiwepo kana nkhani afiti anokosha andi wewe ndikana kucherechedza kubva kumashure pangava kana pakuvakamisha wakati pano wabereka mwana wewe kusvika pavana vako vamwe vakafa vaviri ava nazvino iwo nevana pavana vaunawo chii chikonzero zvakati chapa kuti mwana mukomana mukuru uyu asanga asina kuroora kusvika pari nhasi. Zviri kundinetsa wani zvekuti asi vanhu vanongoti ndamai vacho wakumvera kukufa kwakufiti wako handi wazonzwa kuti urwi wako uri kubva papi kamba wega iwopo nkhani ya chuma yanikukamba handi taura wega iwona uye chuma yandikutaura kabanga iwepo dachiti ndopo dandiuza ine ndilakuuza kudhara nkhani mene handi iwo pamwe unogona kuti vanhu vanogona kuti iwo ndindakakuudza kana kuti iwo ndiwakandiudza saka taura wega ukamberedi tiwepa bwino isistiriso kuchiti chuma chimene chokachipasi watani handi ndira kuti iya vazimbabwe wamvere handi ndira kuti iwo taure pachene iwe mhuri yezimbabwe inzwe iwe kuti nyaya yechuma yakafamba sei kusvika kuti iwo ugare uchiona chuma maziso ako panyama yako tsopano uri kuchipeza pamene handi papapa ndiri kutochiona nyama dzako uri kuchiona iwo akupeza chuma handi ari kutochiona chuma izvo zviri kutora kwatikuita taurai tinzwe nyaya yechuma iyoyi yataura natseko sekuru vari kukunyepera here kuti pakupuhwa pakanzi muri musara pavana mukapuhwa zvamakapuhwa paive nechuma chakanga chiri papa chamakazoshaya. aiwa vasi kunyepa saka taurai zvakafamba sei mega muchitaura mega kuratidza kuti zvavari taura ichokwadi pakashaya teta dzadzi yakabva baba vati vapenyu namai ngiri mwana watete akatora zvinhu zvemumba mamai vake akabudisa panze zvimwe zvakati aiwa mainini zvakanaka zvinhu zvadaisapa izvi chigoverero vamwe vanhu zvaiswa pasaidi ndo zvamakapuhwa imimi nezvakanzi nezvakasarira nokuti sana kuti amainini vanogona kuzongopa zvakaita zvakanaka ubva ndagovawo izvi ubva takuenda kumba naamai ubva tatora zvinhu zvese zviri papapa gamba tekunge riripo tichiisawo mubhavhu nekabhodhiro kate tichiisa mubhavhu ubva tasvika kumba takafushunira zvinhu zviya zviya naamai vakavhura mugaba vakwana mimi chuma vakati ndichazorasa kuseni vakwana mugaba musini chuma chamusini chakaenda kupera saka kubva ipapo chii chakazotanga kuitika muupenyu hwenyu imimi mashaya chuma ichocho baba ari mupenyu ndakaenda kuzambia uko kwandakaenda kunovhakacha ndike ndiri right nguva yatakagura zvinhu nepanakatanga kurwara uko pandakatanga kurwara kuzambia vatafamba nemunin'ina wangu kuzioni zvikanzi mhepo iyi yekurwarisa sisi yavo ako yabva kuzimbabwe vatatu vakafira kuno kwazoti yabva kupi kuzambia vataenda kusvikira mai vakashaya havana mbozviziva zvechuma izvi vakangoti chashayikawo zvacho pavakazoshayana nepanakatangisa kuona machiripitisa kuti zvakubuda sanyaya yechuma iyo matanga kuinzwa here padare rino ranabvunza mukombe kana kuti makamboinzwa kuti chuma ichi chaive chei uye chakashayika sei chakaenda kupi panyaya yechuma ichika anitsanangudza zvakanaka ndabvunza mukombe vamwe sai vanongoti mune chuma miri miri chiri kushatuka pamwe chokuita nyonga miri miri aona chete imimo zvaito izvozvo zvokutaura nasekuru kubvunza mukombe zvokuti chuma chii chinoitika pakuti munoona munotaura nezvechuma chii chinoitika pamuri chinoitika pandiri ndinenge ndichinzwa kuita fanika chiveyo pananzwa fanika chiveyo ndakamboenda kukirinika ndisingazivi kuti chuma ndakapiwa mapiritsi aya ndakanwa ndakaneta pandakazoenda kumaposto zvikanzi chamunoti chivevechi hachisi chiveve chuma chinenge chifamba chuma chinenge chifamba imi munochiona here nemazei inini ndinochiona chuma chinhu cherudzi ndichewhite chinoda kufanana nechi chiri munhu chinocheke chiri mugaba Sylvester Sylvester kupesa avua urikuona muzukuru wangu ine ndakambobatsira vantu umene ana problem handi inini ndakambobatsira vanhu asi uyu ane dambudziko nyoka yache uchaipesa handi nyoka yacho uchaiona ibe ifiriseka haina kufa chuma chache uchachipesa chuma chacho uchachiona ega achazipulisa ega achazipulisa mawa kana kushura mawa mangwana kana kushura mangwana
Ufuna chitabaziriwe. Ulatabaziriwe. Mene ndifuna kukonzera fofora. Uindira kumbazira mahara pachini. Wamba? Tinotenda ubanza tinotenda. Muma mzuranga. Ndubanza. Ufuna sabu wake. Unda sabu wake. Tufuna kwenda kunyumba kwake. Tunakwenda kumpamba pake. Yesu kufuna mtima wanga. Yozi kufunga moyo wangu. Njamba wazukuru wanga na mabarani kuchiti wakufuna kuchiti chitetani wakufamba. Ine mtima wanga ufuna chiti ndifike pa nyumba pake. Andi ndicharonga nini ne homwe dzangu kana kuti no ofisi yangu. Kabanga vanhu vakafunga chiti ndeza kugurana. Andi kapamwe vanhu vakafunga kuti pamwe ndezvo kutengana kana kubhadharana. Vafebia yake wali pamene. Muri yake varapa. Vana vake wali pamene. Vana vake varapa. Mumba. Vafebia yakarolewa yache akanyawana vamwe afisena vamwe wapenyu wali pamene pa. Andi muri yake vakumwe vana vapenyu nevakafa varipo ipa. Mumba. Timukonzere kuno. Timugadzirire zvinhu zvake zvakanaka. Aiwa tinotenda sekuru. Ngokamba naye. Sekuru vari kutaura imwe nyaya pane nyaya yamataura. Vataura kuti musha menyu mune nyoka. Imi mukabva mati nyoka yanetsa. Chii chiri kuitika nenyaya yenyoka iyi? Idzi nyoka sekuru. Ndinongoona kuti pamwe yafamba pamusuku. Pamwe ndira kumboiona. Pamwe ndaiona. Munozoona po kuti yapfura nyoka. Adapedza so mwendo wache Andi anoona kuzvezwa muwezwa. Taurai. Rimwe zuva takaiona hangu yabuda yatafanike yabuda mumba. Atizwe ndakaiona yapamusuku. Kubva ndadaidza mwana. Kubva uya akairowa. Ndo airova ndo vaita yakafa. Yakafa zvino. Akati chipisa yamaivoneta sekandapisa. Rimwe zuva ndaona futi imwe chibva kumubhanani. Takadaidza mwana. Ubva yatiza. Dzakafanana here neyakaurayiwa pekutanga nyoka dzacho. Patakangodaidza mwana chete yabva yatiza. Asi kara yazvo dzakafanana here urudzi rwacho? Kara dzakafanana. Neyakaurayiwa iya. Nyoka yanichabisa kunyumba pake umene. Nyoka yanichabisa kunyumba kwake uyu. Ndaiyika pamene pachakuza kuti shuwa ndiye. Ndaiyisa apa inini ndaibata pachakuza kuti zeshuwa ndiye. Achakata yeka futi. Achabata yeka futi. Ndimupasa power. Ndomba simba. Ajokupasa power kuti Ndomba simba. Nanda nambodi kucha. Nambodi kucha. Anda zvidi kucha iwa kwete. Weka so uyamba kupasiwa makwara. Andi weka unongosimbiswa chete na tateguru. Unongondibatsirawo zvekubata aiwa ndidi. Imva mzukuru wangu. Andi ndwa mzukuru wangu. Upeza chani imambo sawira kusakombe. Okay. Imva mzukuru. Andi ndwa mzukuru. Ini pano na mtima wanga ndifuna liti kuti wepo unyaire kuti tiu abwera na nyoka kuchokera kunyumba kwake. Andi mzukuru wangu ndifuna kuti chintu chese pachena iwe kuti sekuru havana kubva nenyoka kumba kwavo. Nada imva. Ndikafuna ini pano na sawira kunza ngombe tikere so pa nyumba patu so wepo upasiwe ntodo basi ntodo so uguduke kumene upeze weka nyoka imeneyo kuti inde ndi imene ikalewewa na tiwire. Andi mzukuru wangu iwewe. Hazvinetse nini ndogona kusasvika kumusha kwako nini nasavira wangu sekuru kunza mukombe. Ndokupa tsvimbo yangu iwo ndoti enda kumba kwako iwo. Unonozvionerewo nyoka unonoiona iwe kumba kwako. Asekuru. Nditaura neti. Kamba. Ini andimbofanira katase azunza mukombe ndo vaisa. Nokuti zvinhu zvandinomboona pamba. Muona? Andimbotazunza vaisa. Vanenge vachitondibatsira zvinhu zvandinoona akusi kutanga. Okay, natia problem. Zvandishungurudza. Anda kana cheka. Okay, natia problem. Imva mzukuru wangu. Anda kana cheka pa mzukuru wangu. Ine rino ijere la wafiti. Andi rino ijeri le varoi. Ijere la materiko. Andi ijeri le mbava zvakare. Pakuponesewa kwa matenda. Andi pakubatsirwa kweurwere zvakare. Mukundimva. Mukundimve. Kore wachiti ine ndikapweteka materiko ndikapweteka vafiti sawira. Tachita bobo. Kureva kuti inini ndikabata varoi ndikabata mbavha. Kureva tinasawira wangu zvinhu zvedu zvatofamba zvakanaka tatopedza basa. Aziriwe kuti muntu akanzi mufiti tumbaye. Andi aziriwe kuti munhu akanzi muroi toti ngatimuuraye kwete. Ufiti matenda. Uroi urwere. Unafuna kuti ukonze urapiwo. Ndinoda kuti urapiwe upere munhu agare zvakanaka. Iwepo ndakubvunza pakumara. Ndiwo ndakubvunza ngekupedzisira. Ufuna kuti andiziwa? Ndikuda kubatsirwa here iwewe. Ufuna tiende kunyumba kwako rini? Ndinoda kuti tiende kumba kwako rini. Kana nhasi kana mangwana sekuru musati ndiende ndega tiende tese. Chabwino. Zvakanaka. Pana zvinangu zvafuna kukamba
kamba kana kuvunza iwepo bvunza kana iwepo mzukuru wangu wa Midrado kamba nini ine ndakumpasa tengo kuti tukurukatani mukotsere iwepo Sylvester ubwere pamene paje vantu vaipeze nyoka ikukangwana avwa neta kupeza kugona kupeza aiwa hapana chakaipa mzukuru wangu ada kubatsirwa saka iwo Sylvester kurukura naye mzukuru wangu kana ane zvanoda kukurukura tira kuti isusu nyoka ibatwe iwo futi mzukuru wangu unenge uripo muri yeZimbabwe newo muchizvionera pane ndaona kuti mapanzwisa asi ndoda kuti mupadzogorora ana sekuru havanga vati isusu taigona kukupa mushonga wekuti muende netsvimbo yavo munoswouya nezvinhu zvenyu muno kana kuti munoona nyoka mega muri ikoko imi mukati varamba chikonzero vari kudaro ndechekuti vanhu vanofamba vachiti n'anga ndo dzinotanga dzasima zvinhu mumba imomo saka vanga vachida kuti imi munozviita sei muzvionere mega muzvibatire mega asi ndo zvamaramba handizvo ndo vamapindura kuti mugara muchizviona nyange vasikwa nyange mamusati mambovaona hatitika chimwe chinhu chatoda kuti mutinzwe ndechekuti pamunenge muri kumba kwenyu ikoko zvinhu zvamunosangana nazvo imimi zvinhu zvakafanana nei kunze kwezvenyu zvechuma zvamunosangana nazvo izvo matambudziko amunosangana nawo mamwe ndeapi mumusha menyu ndauya mushe ndikusangana nemazisi rakadoka chete ndinoti anotenderera mazisi itafanika achandirova idzo shiri tinouya anzoti shiri rudzidzi chichema musoro mutu nekama Sylvester pamwe pacho kana takukamba pamwe pacho kana takukamba tudachitira kuakwidza BP vantu vambotaura vega senyaya yamambotaura yekuti vanhu vanofungidzira kuti pane zvimwe zvamuri kuita toda kuti vanhu vanzwisise matambudziko ana amai avo vasati vasvika kwabunza mukombe ndosaka taurai mamuti mazizi matatya muri padhuze nerwizi hapana rwizi unongona muti matatya chete nguva yekurima mumunda unoona matatya pamwe datya racho unoona rave pamusoro pechibage chadendayanika matatya mazizi maruva ivhi hwiza todziona kana kuti mumba chii chamunofungidzira chinokuita kuti muti haasi matatya ari normal izvi zvine mashura izvi sei muchidaro chandinofungidzira ichocho ndichekuti ndakambofamba kuvanhu vemweya vakanditi pamba penyu pane mushonga uripo wakaiswa nemuchakafu vakashaya ndo rukonzesa zvinhu zviita se panduke muchitimaona chimaona ichi kukuvana venyu zvinobata vana venyu here zvinhu izvozvo asi zvinogona kubata vana venyu vangani pamusha pamwe ndinangoti ndine hwanayo pane vamwe vanga vachitaurwa kunzi vakashaya panapa chokwadi vakashaya tu vakashaya sei uyu mumwe aiva kuna baba wake uko kwachiuta ndakangodaidzwa chinzi arwara obva ndaenda ndakaenda kuchipatara kanzi ashaya uyu mumwe akashaya ari mudiko saka imimi chikumbiro chenyu kuna nasekuru ndechekuti tazvinzwa zvavataura kuti vachauyawo kumusha kwenyu imimi chenyu chikumbiro ndechekuti chii ine chikumbiro changu chandiri kuita ndechekuti azonza mukombe ava ndavaratidzwa naMwari ndavarege kufunga zvakawanda kuti nyika ichati azonza waine zvinhu ndogara ndichichema kuti ndaona chakati pamwe vemari vandombozvinzwa noti kana waona chinhu zvimwe auite private handi pamwe unopedzisira wakuchema kusvika nyika yangu saka hapana chava mubhoti azonza wainacho hapana vasambofunga zvesezvo ndavaende zvavanondibatsira vakasununguka imi munozvitenda here kuti nechuma chamakasiyirwa ichocho pamakadzisara pavana munozvitenda here kuti chine chikamu chehuroi chakauya nazvo muupenyu hwenyu chuma chakatoipa ichocho kana kwandiri kufamba kumakoto zvikutotaurwa chuma ichocho chirikutaurwa chakatanga kutaurwa musati mauya kwabudza mukombe zvisi zvinyiwa makazvitaurwa kupi mimi ipapa tauda kutaura makazvitaurwa kupi notinamata John Masowe mweya mwese mandinonamata kwamakamboenda ndekupi dunhu ripi ramakataurwa izvo pandakataura kuHarare kunoko ndakaenda ndakanotaurirwa nyaya imwe iyoyo kwedu uko futi kune kumwe kwandinonamatawo ndakataurirwa nyaya yechuma asi hatisikoneki muno muHarare kune vamwe vakanditi chuma pamba penyu muti hamusi kuchiona asi chiripo ko vana venyu vanoti chii vana vangu panyaya iyoyi mwachete yehuroi nawe yehuroi vana vanotaura pane mwana umwe anowanzonditaura fefe vanoti chii anotaura kuti muri vanuri akazvinzwa nani vakaonei
iye anotakaone imi paanotaura munoti chii? Ndotorwadziwa ndakatombomutaura kuti ndiye kwatiri kuchafamba unozadzisoro iwangu. Asi zvazotaurwa panapa imimi mwana wenyu munomuvenga here nekuda kwezvataurwa pane zvakambotaurwa kuJohani Masowe kwamakaenda? Ane chokwadi ndiani, imimi kana kuti mwana wenyu? Taurai mega. Ane manzwa kuti chiine zvakasiyiwa muupenyu hwenyizvi? Izvi anonditi zvake ndiri muroyi ndakamuti hakusi kuti ndakatora ndichida zvinhu izvi ndakangozvipiwa ini ndisingazivi kuti ndazvibata ndichisumudza zvinhu zviya nanamai anditi ndisingazivi kuti munei aniti yakataiwa munozviziva ndizvino anototi nanga uroya imba mzukuru wanga pamwe pache ine ndinonanga pana musoro chaipo ndinabaya musoro chaipo handi pamwe pacho inini ndinongonanga pamusoro wenyaya panhongonya iwepo waipasiwa makwara ya soruto ya chiani muri wasikana muchikura pamwe pache na iwepo nkhani ya ufiti akatangira panyora zako uzofikira kwese kwana chuma kuchuma ndiye akuita usimboti wakuchiti iwepo ndakakuuza kudhara ndakachiti panyumba pako iwepo ndipo padachitiwa club ya wafiti handi iwe muzukuru wangu rega ndidzoke kumashure ndichiti pakukura muri vasikana mimi mune mishonga yamaishandisa handitika hongwe chuma chakazoya kumberi asi mimi sevasikana kana nyora munonyora dzamaitemererwa sevanasikana kana mishonga yamaishandisiwo sevanasikana ndoyazosakisa kuti zvakare chuma ichi chazouyawo zvacho asi mune zvamakanga matoitirwa mukurarama muupenyu. So iwepo patengo inotsvaga kubatsirwa kupera handi saka panguva inoyo usatsvage zvizhinji batsirwa chete muzukuru wangu. Chinhu wani chandisina kunzwa pakataura kuti hanzi Goodson pane hari iripo apa ndinonyatsoziva zvakanaka. Shaikamba kankhani ya Goodson. Handi aikona kutyako muzukuru wangu nawo ya Goodson chiaigadzirisa. Iwepo weka uchazopera ndichafiika Goodson achauya futi yopo sawa wamba ndati anosoda kumaliza njito weka so ndifuna chiti na mbumba yako ya ukanya ibwira hapa. Handi aikona kutya muzukuru wangu zvese ndichagadzira. Ndosaka wangu ndati nini anoda kukubatsira iwe uri wega ndichada nemhuri yako zvakare igone kubatsira. So mchakamba na warapazi vichimuchitetani mfidi yako ikaungana tengo iponi timalize chongo. Handi saka iwewo uchapiwa nguva nevazukuru vangu morangana kuti muchaungana sei hama dzako vakasununguka kuti utoita sei kuti tisvike kumba kwako nawo igadzirwe ipere. Asaka kutaura chokwadi asekuruka. Inini vana vangu vanoti vanonamata Johani Masowe. Iye mukomana ari kumba vanoti anonamata ndikaenda muti ndiite sekwase kuti zvinobatsirwa. Akati ini ndinonamata. Uyu ndiye akazvipira akati ndiname. Saka kuti ndia problema unabwera na wanafuna kubwera wamene yopo. Ndakana chakaipa muzukuru wangu iwewe anoda kuya anouya asingadi hadi zvakafanana kuti chinanda kubatsirwa anofanira kunge aripo. Muziretu wepo munapashi pana makhala manango ya umpasiwa wepo anyoko udanyawana uchisamba na makwara amene uchirewa na madzina ya wana wa udanya iwepo amenewo afunaliti kubwera kuthandisiwa so. Handi zvonindwa muzukuru wangu sekuru wauya zvakanaka wauya nemushonga une simba wauchapiwa iwewe wogeza uchitaura mazita emhuri dzako kuitira kuti opa uchataura navo kuti mugone kubatsirwa kana ivo vanzi vokuda kubatsirwa muite zvinhu pamwe chete. Enango wana wamenewo afunaliti kubwera kunyumba kwa nyoko uwepo na makwara amene usamba uchirewa kuti iwepo mwana wangu ne ungana Goodson inde ndifuna ubwere kunyumba na tsoka yako so ubwere pa nyumba panga lero olomawa umpeza mwana mene achibwera so tichiwirira makwara amene. Handi saka mushonga wangu kutaura muzukuru wangu iwe uchashamba iwe vana vako ndiunoziva nemazita avo iwe kana wakada kuti Goodson awe kumba Goodson nda kuti usvike kumba iwe mangwana kana kuti nhasi unomuona achisvika kumba Goodson kureva kuti uchataura iwe kuvana vako vanobvuma nevanoramba uchataura mazita avo kuti nini ndoda kuti usvike kumba unoona vachisvika kumba. Napadi kucha handi apadi kutya apa muzukuru wachita bwino kubwera kuthandisiwa kunatiwo bunza kombe napadi kucha handi waita zvakanaka wepo so na inipano na sawira wanga mene takuika manja so. Handi aikona kutya akonoti wewe na sawira wangu inini waita zvakanaka kusvika mudare rase kuri kunza mukombe saka zvinhu zvako zvichagadzirwa zvakanaka zvipinde mugwara takuisa mumaoko edu aya Ivhu rapo pana zvichaitika. handi ivhu rako iri umene wakodza katimu handi wamba ndifuna chiti wopo usambe handi uike mazi wopo sombaksheti ukese wopo usambe ukuduke kunyumba kwako mtodo kupasiwa tsopanopa varapazva zvakudza tengwa kuchiti
katano kutoka kwako. Ndiona tuise tage mvura ugeze wewe. Wageze wewe. Uchaudzwa uchapiwa chumbo sei iwe tichafamba sei kuti tisike kumba kwako ne vazukuru vangu. Tinotenda. Watu kana ndageza vanondipa tsvimbo. Uchapasiwa uchauziwa za kuchita. Uchaudzwa zvekuita wewe. Kana ndageza. Kana wageza. Watu woponyoka kwanza kwera nayo. Ndiwo wataura kumbe unasema kuti nyoka kwanza kwera nayo. Chadzikuranga. Ndiranaka mzukuru. Asiwo pone chakupezesa. Ndasiwo chakuonesa. Kuti imene. Chakuratidza kuti ndikupasa power chikata manje. Ndikubasimbe ubata manje. Chagudukai. Ndiranaka ndako kugeza mshongoro. Muri yeZimbabwe yakaiko mazvinzwira tabuda mudare handitika chatingangotaura panapa ndechekuti tichazenge tichienda tese kumusha kunogara amai ava tichinoona zvinhu zvataurwa panapa kuti zviripo pamusha pavo zvakasimwa ipapo zviri kuvaita kuti vanangwe huro kana kuti nayo vange vari mukati mevanhu vanoita zvekuroya zvaita kuti nevana vavo vavavengewo zvinhu zvinoitika mukati meupenyu iyo nyaya yekusiyirwa zvinhu zvipanogovewa zvinhu pai ngwarirai mhuri yeZimbabwe zvataura nasi kuribunza mukombe mazvinzo kuti uyai kunoko mubatsirwe handitika mubatsirwe zvinhu zvakasiyana siyana zvamatambudziko ese amurusangana nawo mukati meupenyu hwenyu kubirwa vataura kuti mishonga yapo minyowani uyo zvekare kumberuku aiwaka ane madzudzu nekurwara kusinganzwisisike vane huroyi hurombwa mukati memusha mavo vari kuti uyai kunoko takabatana kudaizve bunza mukombe wana bunza mukombe 2 tikupei zambuko sezvakatanga tingoita hazisi zvinyowani kwatiri izvi asi kuti munotoziva kutoti panotori nembiri yekuzauka kutaura kuti bunza mukombe ndosaka zvinova kuti zita racho rinotobiwa nevamwe vakuita mamwe Facebook page inotaura kuti izita ritori nemari rine mari nepakumunza pekuti vanhu vakutora zita iroro vorishandisa ivo vachiti ivo tisu takunzi ana bunza mukombe hakuna munhu anotora zita remunhu akaipa kuti angada kurishandisa asi kuti munhu anotozorishatisa zita iroro nekuda kwekuti vanhu vanenge vachiita zvinhu zvisina kunaka vana bunza mukombe vari kuwanikwa pano paSly Media TV mukazovaona kumwe kunhu pari zvinezvi iye zvinezvi tangai maita video call mobva manzwa kuti ivo ndivo here chaivo vatoda kutaura navo nokuti kwana bunza mukombe fake vari kushandisa zita iro nokuti vakaona kuti rine mari vangopuwa vachidya vachizviti ndo vana bunza mukombe asi vasiri vana bunza mukombe akuruma nzeve ndewako musasara ndava kutaurirai mukange mangoona kumwe kunhu bedzi kunenge kwakaiswa vana bunza mukombe tibvunzewo kuti ava muri kuvaziva here munoshanda navo here ndo vana bunza mukombe vapiwa asi chinonakidza ndechekuti pamanaona video rakachinjwa mafoni namba avatipa ari paSly Media TV kune imwe channel chinongodiwa ndechekuti mushonga wekubata mbavha ndewekuti munongoti imimi toda kutanga taita video kokona ungorambirwa video koziva kuti wasangana nembavha handitika takudzai ziva kuti wasangana nechi nembavha asi Facebook page yacho iri kubuda iyoyo tichaivharisa handiti zita ndozopedza tofumanai ngatisangane mune zvimwe zvirongwa tikufarira Facebook mazuva ano aiwa muri kutisapota tiri kuona zvinhu zviri kusvika kuma 100,000 and above tiri kutendai zvikuru vanhu kuFacebook mazuva ano aiwa makatibata kuti ngatirambei takadaro handika tichisapotana tinosvika kure 500,000 subscribers ndozvatiri kuda izvezvi tiri pa 415,000 subscribers ngatirambei tichakadaro tosvika 500,000 kuYouTube 500,000 kuFacebook 500,000 kuTikTok mazviita tosangana mune zvimwe zvirongwa.